Kusha pukutangira kuti vakauya vakangoputsa dzimba vakapisa izvandina kana pukutangira kana chikafu kana pukurara rakatorarawo panze pane dzopa pakaputsiwawo futi zvinhu zvangu zviri ku road vangotutakanosa zvino ku road handina kana pukutangira kana kuti ndingabetserekane sei vakudestroya zvinhu havana mbotipa warning kuti chimbobudai ende vairamba kutaridza mapepa avo vakauya vakapasa zvinhu zvedu vakadestroya zvakawanda dzimba dzadzimwe dzatisati amborara zvisiri pamutemo vavave nepfuti matie gasi imbwa zvese vainazvo aiwa taimhanya kuti tikambodzisa imbwa vachida kutiregedzera uko kwakatorira pfuti saka takatotya kana kugara pamba pacho takatonotsvaga kumaraini kumokumbira mvura yekunwa zvirisi takangogara takahapana kana chatadya tazopiwa chibage panext apo ndovatigira kangwe chibage tibikire panaka.